Does the constitution actually require a referendum for the changes being processed? Ndisanapinda mashoko anoshamisa Abdulaitogwana Mangwana zvaita kuti ashayiwe chiremerera. Vanhu vaiva vachimubvunza vachitombomuti, iwe Nick Mangwana, chokwadi unonyatsotombochiziva here kana kuti you are now captured? Makungotaura zvemukunzi munzi mataura, but panguva ive matauriro anyatsokuita mazotaura that these are just empty vessels. Subscribe or like on the bell icon. Nick Mangwana anokudanyira chiti, a careful reading of the Constitution of Zimbabwe 2013 suggests the answer is no. Section 328 is not a vague guideline. It is the Constitution's procedural backbone of amendments. It sets out a two-track system. First, there are standard amendments. This can be passed by Parliament provided there is a 2/3 majority in both houses and a 90-day period for public notice. This is not a loophole or a shortcut. It is a default mechanism deliberately built into the Constitution. Panapa vanopindura chiti, we need 2 referendums. Even CHAMISA ZANU-PF ikoko said so. Muri kutyei, if you believe majority are happy with those changes, gore rino ndo pamuchaona kuti Zimbabwe does not belong to ZANU. Real power lies in us ordinary people. Vanopinda vanyora chiti, a referendum is required when an amendment such as exchanging benefits and incumbent directly. Vanopinda vanyora chiti, why are you so scared to the referendum like a chicken? Vanopinda vanyora chiti, if ZANU-PF is for the masses and if it represents the will of the people, let this Cap 3 go to referendum. Vanopinda vanyora chiti, muri kuzvinyirira vanhu vambo, asi iko zvino Jehovha watsamwa, unorohwa neshamu yewedenga. Vanopinda vanyora chiti, interesting part of it is that you know the truth. It's only that you can't oppose the system. Kana uchida kudya wototsigira zviripo, whether it's illegitimate, it's another story. Kuchamanyiwa vakomana. Ndo mashoko anombudachitoka panguva inopinda comment section medu dzakura aimotodi pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, catch it on the bell icon.